enda sesiphumile sesihambile. Nyaya iyi yakazopfuwa kuna Honorable Mathuki. Lelu daba lwanikezwa ku Honorable Mathuki kuti atiyananise agadzirise nyaya iyi. Ukuthi alungise lolu daba. Akatidedza tikaenda kuofisi kwake. Wasimema kwi-ofisi yakhe. Akandiuza ndo assignment yandapuwa. Wathi yona assignment enginikezwe yona. Saka ndakukupa matsamba okufamba nawo mu-COVID. Sengizonikeza izincwadi zokuhamba nazo kwi-COVID. Kuti mugozoya pano mina wakaenda kwa president. Ukuthi nizelana nina nalaba bayile ku president. Asiza ndakuita Tawanda naKhula vachauya nokuda kuti South Africa naiko kune lockdown. Njalo engizokwenza uThawanda noKhula ngeke basaze ngokuba ku South Africa kune lockdown. Asi batatu ava vanenge vachiuya. Njalo laba bathathu kuzofanele bafike. Akatinyorera tsamba zokufamba nadzo. Wasibhalela izincwadi zokuhamba nazo. Akanyorera vase tsamba zokufamba nadzo nevana vemutumwa vese. Wabhalela bonke izincwadi zokuhamba nazo. Akafonera vakomana kuti Mahachi, Mukumba, wafonera madoda oMhachi, Mukumba noMagura naChiseko. noChiseko. Akataura navo, wakhuluma nabo. Vakango vaiti vanouya sapana akauya. Bebethi bazofika kodwa akekho ofikileyo. Musuwe vasina kuuya. Nalolu suku bengafikanga. Vamathuke vakaenda zvekunoona president. OwaMathuke wayile kuyobona upresident. Ndakaronga jetiri vamwe vaya havana kuuya. Wathi kade ngihlele lolu suku kodwa laba abantu abafikanga. President akati pamwe vatya kuti sekuno kumaofisi edefense vangasungwe. Wathi mhlambe besaba ukuthi mhlambe khona lana ngoba kuma-ofisi edefense bangaboshwa. Nozowoita ita kudano. Enza kanjena-ke. Valeze mine kumba kwamudzidzisi. Babize niye endlini kowathunyiwayo. Monokumbira mudzidzisi kuti averenge makasima akaverenga tsamba averenge sezvaakaita. Ndiyocela owathunyiwayo ukuthi Kasima afunde nje bewenzile. Monzwa zvinorogwa namudzidzisi. Nizwe okuzoshiwo nowathunyiwayo. Kuita kuti zvive neuchapupu. Ukuze kube nobufakazi. Ndobva minista atiudza shoko iri. Uminista wasitshela lelizwe. Nomashoko rave puro kuti tisangane kwamudzidzisi. Laba khona ilizwe ukuthi sihlangane kowathunyiwayo. Akafonera zve vakomana. Waphinda wafonela laba madoda. Vakati zvakanaka tosangana ikoko. Wathi kuhle sohlangana khona. Asi hapana akauya. Akekho ofikileyo. Isu tasvika. Thina sesifikile. Takaona gedhi rakakiwa. Safika isango livaliwe. Asi Nyasha naShingi vatiza nemakhiye. uNyasha noShingi kade sebebaleke ukhiye. Vana Bishop Mwaja vakaedza kuvafonera. Bishop Mwaja bazamile kubafonela. Zvakanga zvingabudirire. Bekungaphumelele. Nokudaro Dr. Masimba Mwaja. uDr Masimba Mwaja saiuya wakazosvika. Njengomuntu ade eza wafika. Ndokuwana vanhu tiri panze. Wafika abantu sisemnyango. Nopakuuya apa president angati kuuye maminista mairi. Upresident kade ethi kufika amaminista amabili. Saka pakufamba kwemaminista yasekwese kwese vanofamba nesecurity yavo uye nevezete TV nevezete BC. Amaminista lawo hamba nesecurity yabo nabathathi bezindaba. Saka vakasvika. Bafika. Tokuziyana kuti ndo zvavainga. Basazisa ukuthi khona bakuzele. Saka pakasvika Dr. Mwaja. Sekufikira uDr Mwaja. Achitaurwa ndo zvaitika. Echelwa kuti khona okwenzekileyo. Zvakamukanganisa. Kwamuphazamisa. Apa ndokutsanangudzira urongwa huripo. Wachazela uhlelo olukhona. Mureko waMwaja wakagara pasi. Abantu bakaMwaja bahlala phansi. Vakati Dr. Mwaja yochigara pano panhamba yeJefferson namudzidzisi. Bathi Dr. Mwaja hlala khona lana ngowathunyiwayo. Kana isipo kuenda kwataita nebhodi. Thina nje besihamba nebhodi. Ini ndaitotanga ndafonera Dr. Mwaja kuti Dr. Mwaja tiri kumbira kuzoona mudzidzisi. Thina besiqale sifonela uDr Mwaja sicela ukuyobona owathunyiwayo. Nenyaya yakati. Nodwa abantu lunjena. Kuti zvakanaka rekaende vataurire. Ethi kuhle akeni ngibatshele. Ovataurira. Abachazele. Kana zvanzi tiuye. Uma kuthiwa masisi. Kuti tiuyai. Esethi hozani. Asi taifarira kuti tive naye ipapo pamwe taiwana aripo akatimirira. Besijabule ukuthi sibe naye khona lapho mhlawumbe esobona sifika esilindele. Ndo zvavakaronga. Ikhona kade bekuhleli. Saka azorora. Seshatile. Akandifonera achiti Bishop nguva zhinji hamuzondiwana ndiri pamba apa nekuti ndana mukadzi. Wathi ngesikhathi esiningi ngeke usangithola ngoba senginonkosikazi. Zvinapa patemberi kapa. Khona lana kusetembere. Andingagari nemukadzi wangu patemberi apa. Ngeke ngihlale nomfazi wami. Ndakugarawo kwandinogara. Sengizohlala ngihlala khona. Asi kana muchiuya inongosa izvozvo zvamunongoita. Uma niza nje nizosebenzisa nje indlela efanayo.
asi ndasiyashingi nanyasha kuti vanga vachiona zviripo vachizondiudza inini. Kodwa ngishilo ushingi nonyasha kuti babona lozobe kukhona bekutshela mina. Ndo zvakanditaura ndo urongo wakanga uripo. Ikhono wangitshela khona lolu hlelo kade lukho. Saka asvika Sefikile. anza kuti ndo zviripo. Asezigilo kuti ikhono kukhona. Akawedza kuvhura neremote nokuti anogara neremote yake. Wazama ukuvula neremote. Iye wakanga wabvisa paremote. Bona kade sebesusile. Kati hazvinetse. Wati angekuhluphe. Vakati naye Bishop Juru. Wati Bishop Juru. Nomukarasa maki mukaenda kumba. Uma ulahlile ukhiwe endlini. Munosvikoita senga ndinopedza dhoo kapamba pangu. Wati ngizogqekeza ngoba kusendlini yakho. Handizvo tikatadze kupinda panapa. Wati kunjalo ke Pamba kungenela kusendlini yakho. Ndikwidze ndiite pamusoro apa ndipinde mukati. Ngigibezeni ke lapha phezulu ngingena endlini. Ndonovhura kadhoo kadiki. Ngiyovula lesango elincane. Kane kiya kuti kulanone maoko inodii inobva. Kune khiya lokuthi noma nezange ingasuka. Ndogadzira vanhu vopinda. Ngilungise abantu bangene. Tikaita saizvozvo. Sayenza kanjalo. Ndobva tapinda. Sangena. Tapinda kudaro. Sesingenile. Dr. Mwaja vakaenda kuna mudzidzisi. UDr. Mwaja waya kwathunywa. Vakasvika vataurira kuti mudzidzisi. Wabatshela ukuthi wathunywa. Vana mukoma vari pano neboard of trustees. Obhuti balana no board of trustees. Vada kukuonai. Befuna ukukubona. Kanzi ngavapinde. Kwathiwa mabangene. Vakauya kuzotitora patakatiri. Waza uzosilanda ade sikhona. Kanzi hanzi uyai namudzidzisi. Kwathiwa izani Nokatapinda. Sangena. Tapedza kukwesana namudzidzisi. Sesiqedile ukubingelelana nowathunywayo. Takavataurira chinangwa chokuuya kwedu. Samtshela isizathu sokuza kwethu. Vakati uyai navo. Kwathiwa izani nabo. Vakati madii kupinda navo. Wasethi yindaba ningangenanga nabo. Kati kwete mudzidzisi atapinda navo tisina kukuudzai. Sathi cha owathunywa bengezingene naye singakutshelanga. Saka chivatorai vapinde. Kwathiwa mathatheni bangene. Saka takamirira. Salindela. Nokuti maminisa kana achifamba hangoyasa pamwe chete. Amaminisa mehamba abafike nje kanye kanye. Akanga atanga kusvika mumwe asi mwanga asati asvika. Omunye ade sefikile omunye bengakafiki. Saka takamugaririra. Samlinda. Tofunga for more than 30 to 40 minutes. More than 30 to 40 minutes. Mudzidzisi akati vakomana ndaane nzara. Owathunywa wathi mina sengilambile. Mvangeri kasima zvokuti zvangu ngazvidii ngazviuye. Umuvhangeri kasima ungilethele into zokudla. Isuwo setsika yedu kana mukuru achidya musingadye naye munobuda panze. Thina uma edla wathunywayo singadli naye siphumele emnyango. Takabuda ndokunogara panze. Saphuma sahlala emnyango. Kati garei. Sesihlale isikashana. Ndopakauya Nyasha naShingi vachipenga. Ila kwaqhamuka khona uNyasha noShingi Kana makazviona nekuzvinzwa vakauya vachipenga vapaza dhoo rangu. Beza bangumsindo bethi nibulala isango. Mauya zvisina mvumo. Nize ukungena kuimvumo. Kune COVID kunani. Asi tikati isu takapfeka mamaski yahana. Sathi thina siwafakile amamaski wena ufakana. Madzibaba akaedza kumunyengetedza nekumunyengerera sepayena waye. Wazamile ukubancenga. Asi hana kuzvitenda. Akalalelanga. Chandinotenda zvapa ndokuti murekwa Mwaja vanhu vaMwari. Into engibonga umundeni kaMwaja abantu bakaNkulunkulu. Nokudaidza dzimwe dzimba angada akarohwa pane vaeni. Engabe ukuthi abanye abantu bezoshawa izivakashi zikhona. Asi akaedza kumunyengetedza. Bazama ukumuncenga. Vakamboedza kumushishidzira semwana. Bazama ukumsabisa njengengane. Vakamunyengerera kuti ndiye mukuru. Bazama ukumuncenga engathi umdala. Akamba wazvitumadza chaivo vakati ndindotoka. Wayikukumaza kakhulu wathi yimina lo la ekhaya. Security vakaedzawo kumubatsira. Ngabe security bazamile ukumsiza. Hapana waakateerera. Akekho wamlalela. Asazoti ngoningo wazonzwa akudera foni. Wazosema sesebamba ifoni. Maminista nevesecurity vaizviona havo. Amaminista nevesecurity kade bekubona. Atakamirira asvika. Lokade simulindele sefikile. Asikuona zvakanga zviripo. Wafike bona lokade kukhona. Akati kumana hapana zvatingaita. Dai pasi kuti pamba pamudzidzisi tinovaremekedza. Wasethi akukho esingakwenza lana sihlonipha owathunywayo. Vakomana ava hamai vaona kujeri bamaitoona vaseri kwejeri. Laba bafana bengeze nibabone ejeli benizobabona emuva kwejeli. Hatingadaro pano pamba pamudzidzisi. Ngeke sikwenze khona lana endlini ewathunywayo. Isu takuenda. Thina sesiyahamba. Asiza tathi shida tazviona kuti tsamba ndiyeyi. Kade sikufuna sesibone ukuthi le ncwadi yeqiniso. Uye taona kuti mukomana uyu hakusi kuita kwake uyu. Njalo sesibone ukuthi lo mfana akukhona ukwenza kwakhe. Peno vakamutuma. Kukhona abamthumileyo. Takuendela sari. Don't worry. Takuendela zvotaita tadi. Bathi sesiyahamba ekade sikufuna sesikubonile. Afrika